nhau yemifananidzo aiwa yakalika inoonekwa kunzi yebhavhudhi raPokello Nare aiwa panguva ino yokonzeresa a rift with the ruling party ZANU-PF, especially aiwa mumhuri yemutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa. Ndisanapinda munhau iyi zvizere iri kuonekwa kunzi vanhu vari kuchema-chema vachiti vanhu ava kana kuti vana ava mari idzi vari kumbodziwana kupi. Ndisanapinda munhau zvizere ndopai panoti bva subscribe like on the bell icon. Tipinda pana pamuzimu aiva mudanyiro achiti the love affair between President Emmerson Mnangagwa's son, Emmerson Mnangagwa Jr., and socialite Pokello Nare is reportedly under strain after images from Pokello's extravagant 40th birthday celebration in Italy leaked online. According to sources close to the first family, the luxury getaway at Lake Como was meant to remain private. Instead, Pokello flaunted her birthday on social media, posting images of first-class travel on Emirates, designer outfits, and gifts including Louis Vuitton pajamas worth $2,200 and a Dior bag valued at $4,700. These public displays of wealth have drawn sharp criticism from citizens grappling with Zimbabwe's economic hardships. Inside the Mnangagwa household, First Lady Auxilia Mnangagwa is said to be furious with the ongoing relationship, while reports suggest Emmerson Jr. Preferred Pokello to delete the photos, a request she allegedly refused. Pokello, a former Big Brother Africa housemate, rose to fame following her scandalous sex tape with musician Stana. Her mother has also been linked to former local government minister Ignatius Chombo as a small house. The fallout has deepened tensions within the Mnangagwa family, casting a renewed spotlight on questions of wealth, privilege, and access at a time when ordinary citizens are struggling to make ends meet. Ndomashoko ari kubuda panguva ino chitiko chashamisa vanhu panguva ino vachiona aiwa bhavhadhi raPokello panguva ino vachionekwa kunzi aiwa they flaunted mari yakanyanyisa yakawandisa panguva ino zvichiendera mberi nekuda kuvata kwenhau vamuri kuona vezimu vachiti kunyange naEmmerson Mnangagwa Jr. akatombomuudza kumupa puresha kuti ngaadelete mifananidzo yakaposta nokuda kwokuti inonyatsa kuratidza kuti these guys vari kunyatsa kuenjoya mari yenyika, but panguva ino kuchionekwa kunzi Pokello achidhinaya zvinatsa kukonzeresa a rift between our members at the first family. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section yedu, subscribe or like, hit on the bell icon.